right uchangosvika uchangotibata paBombshell Television. Ino ndiyo nguva yekubaya subscribe button nekubaya like button. Zvinotibatsira kuti video rifambe rionekwe nevazhinji, rionekwe nevakawanda. Right now pane nyaya yandauya nayo, nyaya inosirisa asi kana uchangosvika uchangotibata, you're welcome. Tinokuchingamidza nemufaro. Kana uri returning subscriber, tongoti thank you very much pane zvamunotiitira, pane support yamunotipa each and every day guys, and so ndokutenda ine mukutipa amazing support. So right now zvikuitika ndezvekudai. So nyaya yandayana inyaya inosirisa zvikuru, inyaya yaGreatman achema zvasiririsa stereke yekutoti imba iri kunzi yanga iri muzita remukadzi wake, pakuti divorce yatoitika iri kunzi yatomukosta zvakanyanya nekuda kwekuti mwana akambobuda kumashure uko achinzi mwana wa Suluman Chimbetu. Ndofunga tese tinomuziva Suluman Chimbetu. Vanhu vakamboisa maqueries vakatenga Suluman Chimbetu hembe dzemwana achinzi ari kupa mwana waGreatman, but right now pane nyaya dzazobuda dzatenderera dziri kunzi zvoni mwana ndewa Suluman. So right now guys, ndauti munyatsowerenga post iyo yandaisa pascreen apo, inonzi inosvika pachikamu chekuzorora uye bodo. Imba yaGreatman yaparadzwa nema-DNA atinashe Mugabe. Saka kunzi pane ma-DNA aiitwa natinashe Mugabe akasvika pakuburitsa kuti no, mwana hasi wake. So right now tamirira response ya Suluman kuti tinzwe kuti zvakanyatsomira sei. Kana tichinge takwanisa kumubata tichinyatsonzwa kuti zvii zvikuitika ende zvii zviri kubuda pamaitikiro ari kuita nyaya iyi. Da kuti mutaurawo zvamunofunga in the comment section below kuti anofanira ainge achifara here Greatman kuti at least zvabudawo, but hey, pakaipa guys. Thank you for watching.